Right, muri Zimbabwe patinorova nyaya idzi tinenge tisiri kuita zvekutamba zvokuti tisu hatitambe pabasa handiti. Right, nyaya iri panapa yandadzoka nayo nhasi inyaya iri kubva nekuna comrade Saruwaka vari kuresponda zvakanyanya kuna Kulliant. You know, I'm so happy, I'm so excited, not because kuti ndiri kuningina, but ndiri kuona kuti dzimwe nguva vanhu vari kuita vachirealize kuti what is the purpose of doing all these things zvese zviri kuitika izvi. So nezuro ndakava nchitaura nchiti no Saruwaka I understand kuti tinogona takatadzirana zvinhu takakutadzira personally, but at the end of the day tinowanei pakungokuti upere kuti like totongoti musiyei muignore nyaya dzake obva aenda kune certain media house chete zvinhu zvake zvoregedza kumufambira ikoko handiti. Instead of kuti zvinhu zvingoita like zvaingoita kudhara tonongo takatadzirana toti anzo wakadai. Of course it's part of journalism. Unotongoudza munhu kuti pakati hanzo wakaba ende mafacts acho ari kutaurwa ndia izvi zvisina chekuita nepersonal. So today I would like to play a response yandiri kutambira panapa yandiri kuona. I think that was the first thing in the morning zvakatanga kuita because nezuro topataka release the video vakariona later on, but now nyaya yadzoka. Arigedza timbonzwa ndichapota ndichiita ndichiningirina ndichianalyze tichinzwanana tichifambirana pamwe chete nyaya yacho zviri kutaurika. Just a quick one, regai nditange this area. Regai ndiaddress vanhu vemedia first. Media, ma-bloggers, vane ma-channels, ne vane ma-YouTube platforms, ne vama-newspapers. Kune wekuma-newspapers nevamwe, I think they understand us better. But this other group havasi kukwanisa kuti understanda zvakajeka. Regai titaure. Saruwaka haasi an individual, haasi munhu anofamba ari ega. So pamwe pacho pamunoedza kuda kubatana nesu tinogona kuignore nenyaya yekuti matopics amunenge muchiti igira haasi kubata the public interest. Anenge aine personal interest on Saruwaka himself, of which all the messaging yamunenge muchiti Saruwaka inenge iri messaging yaita build up from the public. Saka panenge pasina mhinduro ipapo because munenge mapika an individual name kuti itsanangure on a personal capacity zvinhu zva. So apa nyaya ringotaurika is very simple kuti mimi papa pamunenge muchifona ana Kulliant hayi ndawanda kagoririra vedo. So paronzi pamunenge muchifona papa muchitaura kuti zvoni amuda kuti bata muda unoningina like unogona kunzi ayoka mimi muri kunzi mangaba mari saka anze nyaya yanyu ndo pari kunzi kuti tizoya tichiningina because imi zvinhu zvenyu zvinenge zvabva kupublic zvazvoka, but panenge pasina ma-answers. I understand that. That's not my fault. If you make an Zimbabwe musingadunzwa ma-answers, it's okay. Tinongota move on, tongobvunza dzimwe nyaya dzinenge dziripo. I think itofana kuwirirana ipapo kuti ayo imimi pamunenge muchitaura nyaya pa mungoti ma-answers atichamadi Kulliant ita izvi zviri ingori straightforward, because the reason why ndakaita izvi ndikuziva kuti munhu wese especially ari muchigame ichi atone vakewo vanomufarira vanomuda. You understand? And nguva yatiri haisi nguva yekuti titsvage kuita ma-enemies, no, but inguva yekuti pairohwe basa sebasa. But one thing I like about this guy, it seems like ari kuita achita mature like zvaainga achimboita kumashure uko, akuti achiunderstanda kuti aiwazve apa kunongo ari kutoadmitawo kuti akabhaiza like what I did yesterday, nangoti I think ndakapa kuno atakana nemunhu personal pake like pakuno explain kana kuti pakuno expose the way we did last time zvanga zviri wrong, zvazvineka wrong mbijana. Saka apa iyewo ane matauriro ari kuita kuti aiwa pamunenge muchidauya muchitsvaga mhinduro nyemwe yacho inenge sina ma-answer, saka tinobva taita sei tarowa mabudi enze zvarongwa negroup kana kuti zvarongwa nemass kana kuti zvarongwa neteam. So ndo pamwe pamunoona tisina kukwanisa kuya kuzobatsirana nemi, asi anyone akatibata achida kunzwa kuti progress on the people's agenda yakamira sei, hapana watisina kupa audience. Saka ngapajekesero ipapo. Then number 2, hatina
media houses atakabloka kana bloggers kana kuti channels, everyone can access us kunumber yerevolution iyi. Chamusingakwanisi chete kuita direct call kana tisina kuseva number dzenyu. Saka ndinoziva kuti vamwe munenge muchitraya kungofona kuti tobva tapinda muconversation, hazvikwanisiki izvozvo nenhau yekuti number iyi inoadministratwa nemaadministrators, inenge yakaiswa pa2 or 3 handles. Saka hatizivi kuti vamunenge muchida kutaura naye panguva yamunenge muchifona ndiani. Ndosaka muchiona zvinhu zvichidelay. Asi mukanyora message moti toda kutaura naNingi about chakati, munoona takufonerai. Kana ari Saruwaka ari kufanira kupindura ipapo ndiani. Right, and I want to make this clear. Let it be very clear. Normally ukataura nemunhu chero ani zvake omuudza kuti ndoda kutaura newe nyaya yakadai, so uwozo umfonera wagara wamuudza, anokudza kuti ndiri busy kana kuti anogona kukupindura nemessage yori hama pana chakadaro zvitopera. Imimi mune ndachazonzwa from the horse's mouth. The next thing makuti amachats ndekugadzirira. Saka ipapo ndo pamwe panobaida kugadziriswa ipapo. Kuti aiwa vanhu varoda kunzwa kuti imimi muri kuzvifambisa sei panyaya iyi. And then boom, todzifambira mafambiriro atinofanira kunge tichidziita nyaya. Munhu ukapinda kana it's better kuti ukate phone kuti handisinodaira phone ya Kulliant. Zvitori nani. Pane kuti utitange takuudza nemessage. Zvakadaro it doesn't make sense to me, but maybe ndichaita ndichinzwisisa nekufamba kwenguva. But why are we even doing this? Is because toda kuti zvinhu zvifambirana. You know, even yesterday ndakaona vakawanda vari kutotaura nyaya dzokuti ayo Kulliant ndiwo unonetsa yo. Utaurire chine vanhu unokumbirire chi munhu regeriyo, unotaurire chi zvekudaro, asi vakadaro ramba uchivatuka. I understand that. Hatikwanisi kuramba tichingoshaudhana nevanhu. Pane nguva yekushaudhana nenguva, even kana pamba chaipo. Vana baba amai nababa vane nguva yekurovana, kuita nguva yekudanana, nguva yekuwirirana, nguva yekuita sei. But doesn't mean kuti togadzira ma-enemies. Panoita a big deal stereki. At the end of the day, hatisokwanise kuachieva zvinhu zviripo. Like what these guys are doing, not Saruwaka as such, but the other guys. Maybe is part of the guys. I don't know. Ndanana ndinotaura mazita on particular this issue yekuti vanhu vari kurambidza vanhu kubvisa mari fonyoka mabhuno. This is very wrong. Because of havasi kuwirirana kuti aiwa kuti zvinzi aiwa vakapinda vari kuita basa havasi kuita nemazvo because vakutadza kuti tiri kusupply mari kuti vaya vanga varipo vanzi vadzoke vabatsire futi pamari. It's very bad. Even everybody, munhu wese anofanira kutobuda achibatsira achitaura kuti aiwa nyaya iripo kumana pakazodai pakadai. Yeah, that's it. Pakadai nyaya yakatika ndiyekudai zvapera, just like that. Saka vanhu vobudisa mari kuti motanga kuti musabudise mari nekuti ndinhingi kuitira kuti vanhu varamwe kana kuti even iye wacho nyoka chacho, but saka vanenge vasiri kugona basa. Saka ana nhingi ngavadzoke, hazvishande zvidaro. Munhu wese ngaatopusha kuplatform yakeyo pakanzi pari kudiwa mari yakadai so, ndo unonzi kubatsirana nemwoyo wese kuti kwanhingi kanzi kudiwa mari yakadai so, please batsirai, nhamba dzacho ziri kudiwa ndeidzodzo. Ndozvinoratidza kuti vanhu vari kuda kubatsira zviri genuine. Vanhu vombosiya zvemadaka izvi, because nyaya yapo ndekuti vanhu vakaita zvekubatsirana kubatana kuisa musoro pamwe chete, zvinhu zvinofamba, maresults anobuda. Makabudawo this one issue, the next thing makukontinua muchienda, vanhu vakuramba vachienda mberi. But lekeze timbonzwa pamwe anogona kane zvimwe zvinhu zvaari kunyatsotaura futi kumberi kuSaruwaka, just in case munozoti Kulliant uri kuita favor. Like the reason yandiri kuzviitira izvi ndezvekuti munofanira kunzwa munhu wese paplatform, munhu wese, everyone. Kwete kuti tiite ngati tiri kungoita zvinhu zvekungoti tiri kungofevhera vamwe vanhu. Toti tikataura naNingi totaurawo naNingi, totaura naNingi, muchinzwawo uyu side rake, muchinzwawo zvekuti Ningi amufarire kana kuti sei inini is none of my business. Because inini zvandofanira kungoita kungoti vanofarira Ningi uyai munzwe futi panapa, vanofarira futi Ningi uyai munzwe, vanovenga Ningi furai napo muchimunzwa, kana kuti musingafarire Ningi wacho munongopita kuti auya timufarire. Maibata. So zvinokwanisa kuti tive tine nyaya tine zvinhu zvakabalanza. Amene kana ma-understand apa, but vamwe muchazonzwisisa nekufamba kwenguva. Anokufonerai kana ari mumwe administrator ndiye anokufonerai. Saka wemedia chizoti nzwisisai ipapo. Then tainzwa ma-complaints kanzi no, why muri kushandidzana a few vamwe musiri kufambidzana nawo. We are open to everyone. Takauya pano on record towards 31 July. Tikatawana wemedia vari kuda kuti tinge tichijekesa kuvanhu kuti urongwa hwa 31 July hwakamira sei. Vatakaona media platform yaGambakwe
vamwe hatina kukonai, hatina kana record yemessage yekuinbox yekuti makati munoda kutaura nesu or one of our administrators. Dai zvakaitika izvozvo, we are open for that. Our chats, they are open. Hapana akablogwa ipapo, especially kune media. Whether munotituka kana kuti munotifarira, we open because we understand good. Isusu my feelings edu as individuals are reflected the people's agenda. Saka zvamunenge maataka isusu as individuals hazvifanirwi kumisa program yevanhu. So which means administration is ready kunga ichishandidzana nevamwe vese. Right, on the issue of my media houses, ndina kuitaura pane nyaya nezuro. Ndakaitaura before pakaitwa musi wa 31 year. That was not a complaint. And complain achi. I'm okay, you know, and I'm satisfied with the numbers that I have here. I don't have any problem with that. Kuti waenda wakashanda ningi. Entai muchapuwa mari zawo tsekwa ningi koko, and it's good. And it, but ndaingotaura ngoisa sense musoro mevanhu kuti kana uri kuita chinhu for the sake of public, taura nema media house ese. It's not our duty as media houses kuti tiende tikutsvage uri unoda kuita something for public kana kuti unoda unotsvaga kuti unoda kuita a demonstration. Unofana kutouya utoti udzwa musi wakati ndoda kuita chakadai so please help me. Kana kuti ndoda kuti munge muchipfura but ndozviziva kuti vamwe vanouya vachikutsvaga kwauri kuti aiwa urikuda kuzvifambisa sei pakadai so because vanenge vasina nyaya dzakawanda dzekubudisa. Like panapa Kulliant, I think vanhu munokwanisa kuzvipupurira mega kuti panapa content haiperi, tinoramba takatowandira takatozarirwa necontent kuti tichitopedza totaura zveso patonenga namamwe mavideo kana 10 kuti toshaya tomabudisa nguwai tikunomashayira nguwa. Saka panguva yekuzonini tinofana kuita inslike tofana kusangana pakati I understand kuti isusu semani ndetiti. And the other thing chinototi vasazouya vanenge vachiti uyu andifunga kuti ari kundifarira. But nyaya dzevanhu, anything to do with maZimbabweans, hazvifaniri kushanda mafeelings kuti ninga handifarira. Ini chero kana ndisingakufariri, as long as unoita chinhu for maZimbabweans, you are free to come. Even ndisingakufariri, kana ndisingakufariri tingatodedza umwe munhu ogara panapa kuinterview iwo, but nyaya yoita seyobuda. It's not about ndakalenga ningi kana kuti chi kana ajesu kuita chinhu chemunhu wanika, even the platform ine yotanga yaKulliant ari ega. No, it's for the Zimbabweans, not for an individual. So these guys, they also have to understand that. But it's good because vari kuadmit. But inini handisi munhu kuti ndotenderera kana titochazotaura kuti aiwa iwo wazoenda unoshandana ningi weega. Zvisiri zvone zvimwe zvacontributor kuti iwo chinhu chako chite wiki. Ende ndo chinenge chiri chokwadi. Chinhu chako chaneta because wazodai so. Inenge yanga iri review yataitoita kuti chii chakakonzeresa. So that mangwana vanhu munozounderstand kunzwisisa kuti chii chiri kuitika. Because kuna pamwe panhu vanoda kunzwisisa kuti chii chaitika. Inini ndisati ndatoindosa chinhu chako ndokubvunza ma-questions kuti alright iwe wati uda kudai so musi wakati. What about the issue kuti vanhu vakazodai? What about the issue kuti vanhu vakasungwa? What are you going to do? And ndiani wamuri kubheka, and unoda kuti vanhu vamhanye mustreet kana vakaora kuti ngatiti iwe wati uda kubvisa uyu. Saka ndiani wako ari kukushandisa? Because I understand these guys anenge atori kure nepresidential seat. But ane wake wari kuchemera. Ndo zvese zvatichida kuziva, zvatinoda kunzwisisa zvese. Saka ndosoma kuti penyaya yemamedia house panozoita kakunzvengekana paya. But zvinhu izvi hasi zvinhu it's not about my individuals. Guys mozota kuti chimwe chinokuratidzai kuti media inenge ine varidzi, inewo maoffices anoita zvemedia. That's why maiona whenever pataiita nyaya yaComrade Nyoka yeMabhunu, every week maiona ichibuda mumanewspapers ichinyorwa. Havasi vemanewspapers vainhonga mumaplatforms enyu. There was a media team inoshanda nesu yainga ichipusha kuti nyaya iyoyo inge iri well covered, ma-updates achisvika in all mode of communication. Ndo zvinhu zvaiitwa izvozvo. Patakasiyawo netimu yedu makangoona kuti manewspapers zvinenge zvisisirimo because there was a team inenge ichishanda neizvozvo. Saka kana muri approacha in terms of media, chingoti approachai muchida expecta kuti you meet and communicate with anyone. Kana paita need yekuti Saruwaka ndiye anouya achiadressai personally, I am available. Nenyaya yekuti munoona kuti kumamwe maplatforms tinenge tiriko. Saka hapana pandinoramba kuuya to a certain platform nenhau yekuti maybe inini handifariri kuvapo. I will be there. I am accessible to every platform. Administrators akangoti handei, then we go. Then back on the people's agenda, we have to understand how big this project is.
Saka ndinoona kuti tine vashoma vasati vanzwisisa basa rerevolution. Saruwaka ari kuita basa rake Saruwaka. Anyway, good luck comrade Saruwaka. Good luck baba. I think ndatopedza unzwa nyaya yacho achara mechiterera zvakuita mberi and zvinhu zvakawanda zvinonetsa kuti tizoramba tichingokomenta unozoita nga pamwe une personal grudge with munhu. Unoona ma administration it's good. That's the way they work. Zvangu zvema-administration izvi ndizvinzwisiseni because inini ndichitotaura nevanhu panapa paKulliant panapa munhu unototaura foni sedha yakabatwa naassistant wangu anotonditambidza iye handigari ndakabata foni inini. That's true, but kana ikatobatwa naassistant wangu anotongonditambidza foni just like that pasina kana pressure kana kuti chii. Saka zvakawanda izvi musanyanyonetsekana zvenyu nekuti tingazonira even nangagwa chaiche atinambobvera takatombonomudedza yesu kuti nyaya yako yazodai so anototi kana auda kutokambena anototuma komana ndekumamedia houses ese. But anyway inyaya yekuti yasolveka because it's always good for you guys to know nyaya dzine dzichiitika mastreets yo Kulliant uri kungokonzeresa wakadai. So you know sometimes wakupindura nhingi kudai so why uchidaro aiwa too much more issues straight here. Too much more issues kuti unozonzi why wakupindura nhingi, why wakuzodai so kuna nhingi, why wakuzodidi. It's at the end of the day it's not kuti tide kutonzi pakati panhingi nanhingi ndiani anofanira kufondera umwe but nhingi akapera kawo nhingi akadai. It's not like that. Chinhu chese chemaZimbabwe chinofanira kufambirwa, chinofanira kubatwa nemaoko maviri kwete neroko one, kwete nekuseri kweroko. Anything to do with the people kana kuti the masses of Zimbabwe chinofanira kuitwa nemazvo nemoyo wese. But I think ndatotaurisa ipapa vanenzeve dzekunzwa vanzwa ndonyaya ndanga ndingori nayo ndakakubatira nhasi muri Zimbabwe. But before I disappear, kana uchingori muSouth Africa uchida kuregisterwa company vavhurwa FNB business account usina work permit kana start permit, education research is the way to go. Ndauya naye Owen ndiye one munhu anopedza anokuvhurira business account. Usaswera uchivhara unzwa na bank account mugoro uyo uchinza una permit, passport yako chete iyo ndio inotovhura izvozvo. Saka batai Owen, registerwa macompany itirwa izvinhu zvinoenda kumberi na Owen, one munhu ari kupedza basa ari kubatsira maZimbabwe. So manje let's meet in the comment section kana muchinge mune something to say. Ndozvati kune vamwe maZimbabweans vanotaura kuti saka toita sei Kulliant wacho anosvikirika vanodaira nemafoni acho. Kana uchibhiliva kuti une nyaya yokuda kuti kuri chingondisira message panhamba dzangu dzinogara dziripo pascreen dzakanzi Kulliant kana dzakanzi send WhatsApp audios. Unongondisira message kuti Kulliant ndinoda kuti tikure nyaya yakadai boom, one na one ndo vandatokupinzira call because sometimes ukangondifonera ka one ndo kunonga ndiri pane imwe call saka unozoshamsika kuti why is it ari kukata call. Please andikate ma calls especially kana pasina imwe call yandiri kuita kana kuti ndisiri kana pa recording kana kuti unozotiti waignore call yangu because wangakaisa ngiri pa silent. It's not like that. So please I think shoko rashika ikoko kwanditi